Right. Chimomise muwheelchair tione kuti munoita set up muwheelchair. Tomboenda mba make bedroom. Mangoni. Yawe. Right. Stay no wase utona chacho chako. Unotiona ipo. Mukwanziwa nini? Sister. Ndo try chele. No try. Saka unotengerwa nani mawheelchair? Sindaona pane matatu pano. Kuti mwenga iri mwe wacho niwe. Ndidava mai vacho. Mai vacho vanga vakato. Mai vacho vakatozoremarawo. Vakauya vachifamba. Asi vachita sokungodai makumba okufamba kwawo. Saka vakachizotanga kudai gumbo irodai rodzoka kudai. Kuti vachiritasana kudai ndokuinda musivhera ndokubuniswa simbi vachitiritasana. Ndokutora vatonyanya kukura. Kutonyanya kutorwara kusvika vanobviswa. Saka kunobviswa simbi ye. Saka gumbo riya ndokubva ratodzimara kudai. Saka vatongozorera vana vavo vangu vamuriche. mai vanga vana 4 asi vakasita kuzoma vakuru. Vakatenge vaita which 5 wakatozoshaika. Mukomana mukuru wanga akaremara. Mukomana mutoko ndokuzvara akaremara. Vakati zvare mukomana mukuru ndokuremara. Ndokuzvara musikana uyu ndokuita kwazvo. Ndokuzvara musikana ndokuita kwazvo. Ndokuzvara uyu ndokuremara. Ndokuzoita mwe upedzera ndobva. Saka vakazongofawo zvavo vangu vawo pauti. Makaisa chisiti futi. Yakatonodhisanwa ku workshop. Kuti mabhanda acho apo batira apo potongo. Mabhanda makabvisa aripi mabhandi? Ari mumba. Chimbonetone zvamunomuita. Right. Sandachireva zviya. Saka vanoti munodai size nisi. Right. Kwakutora rimwe bhandi rinenge riri kukura ro sunga gumbo iri. Rimwe bhandi riri kukura sunga gumbo iri. Zvinorwadza. Zvinorwadza but vanoti ndo exercise no mafaniro gara. Aitero ndiani? Ndio kapota because yakadisana kapota. Alright. Iyi makaipuwa nekapota. Nekapota. Alright. Saka iri gumbo rofana kuya rosungigwa kuno. Iri gumbo rofana kusungigwa kuno. Vanoti at least 2 hours per day. Sando zvamunoita per day. Pamwe musikana wazvikwanisa wana musi wazvo. Ndinenge wamuka watotowa makumba kuti asarwadzwa zvezvari kuita kuti ate loose. Woisa bhandi wotora bhandi woisa wotora bhandi woisa. Wotora nemvura inopisa. Wotora nemvura inopisa. Ya toda kugara kapesa. Unotogwadziwa. Asi chandoko koma juice ke. Majuice anenge aripo asi kutoti iko zvino akanenge ari mwanga ari mumoto. Moto. Because kana kuchitoto weather yakadai atombobudi pashe. Alright. Moto ndemupi? Mukitchen. Hande timbona mukitchen. Takwe munhu wedu. Ngaandibate nerwo. Ade, unofunza kuti mumsati. Ngaandibate nerwo nezimba. Ngaandibate nerwo nezimba. Ibeitizwe. Zvamunoimba kuma sports wanaike. Muimba kuti kuchinga kuma sports. Isho! Che! Mukubika sadza kapo. Munzotsamwa zvizvoto zvokutofara zvisuwa. Tani mwedzi kati singaendi kuwekera. Singaimbi. Sekirira. Right, kot. Ndanenda mberi. Pinamba menyu atatanga kupinda mba menyu. Yetse. Iwe, ipojira mukujara mukubika. Yawona iwe. Iyo. Alright. Nasudei. Uyana ekira iwe unonzani musikana ari pasho. Yene mwana. Ngauye. Ndiye watekera zvo. Mabikeko ambona mukitchen. Mukitchen kuti bipa. Chinyingi yakanakisa. Saka kanenge akadziya moto achitase apa. Andongogara mugarira woyi. Zuva rose. Kana ndakuvata uvata. Kuvata hatovati. Havati. Unongogara akadai. Kuvata havati. Achiziya. Saka ndimbovhura mabike umu. Iporiji. Iri umu mwini. Umwe ibhinzi dzatatabika. Munokanga. Ino munozomugonera umwana oyada kuya kuzobika poto dzenyidzi. Unozozigona? Chimadhurira kwe. Makadizaina. Icho. Gudia. Jeka. Iwe. Ungone nyote. Alright.
nyota icho ngwa chimutapira chimunakira uya nemakore mangano Eko zina ne 11 yes. wakura wakura saka pako zvikoro uko makambozama kumindisa Kuzvikoro takambozama kumindisa asi kuti zvikoro zvawo zvinodhura zvinodhura hapinzwi nehurumende ro ona jairo zvi vana jairo zviri pazvinonodhura zvinodhurira pakuti makiti acho ekuti aite ichi kupinda chikoro vanogona kuti school fees for free asi kuve kudikwa hembe magumbezi zvese uye during the holiday inofanira kunotora mwana wako mari yacho ona usina zokwanisa kuzonomutora nebhasi uye kuti kiti yacho uitenge inodhura kiti chiko zvikwanisiro hembe magumbezi vanoti unofanira kuva nehembe dzake dzakakwana magumbezi vachitokunyorera kuti mauniform akati mapei akati shangu dzakati masokisi akati matranga akati magumbezi akati nokuti zvizobuda zvinozonetsa ko mukuru wacho nanga akura sei akazoshaika angava ne19 years anga akura anga akangodai uri mukuru kune uyu mukuru wacho anga akadai anga ari mukuru yanga akatonga uyu unotonana aitova wese waiva wese takurai munhu unovatepi anovata kumbako handei kwaanovata nakuribala neruoko runeziva vanhu vakunongwa muna morari vasikana todzokera uchipingere anganibala neruoko runeziva kune imbai anganibata neruoko runeziva kune kuchimba icho chimboimbaidze kundari kwenyu kuya kwamaimba maimba dzekuti kudii mucharegere kudziziva kodze kusvondo ndakaregera dorokari kodze kusvondo imba idzinzwe kero mabunda maideni Adam and Eva vaigara Adam and Eva vaigara Adam and Eva vaigara Adam and Eva vaigara It's Adam and Eva vaigara Adam and Eva vaigara Adam and Eva vaigara Damuna Eva vaigara iya damuna Eva vaigara check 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 icho mabotamba zveda skuli wasekeraga inatione bumunda maideni imbaise kuru Adam na Eva vaigara mumunda maideni mumunda machira munda maideni ande munda maideni Adam na Eva vaigara munda maideni Adam na Eva vaigara